Thank you once again for joining us on this live and entertaining program where we are talking about chieftainship in Zimbabwe from various areas. My name is Robert Chafumane. Aiwaka kana tichitarisa nyaya dzepasi chigare kunyanya muno muZimbabwe nzvimbo nenzvimbo ine tsika nemagariro ayo, asi pane mukuru anofanira kunge achiona kuti tsika idzi dziri kutevedzwa here, vanhu ava madzishe, masabhuku uyewo zvakare nemadzimambo. Pakugarisana ipapo mambo namambo ane dunhu rake uye anenge aine miganhu yake, asi nekufamba kwenguva nekuwandawo kuri kuita vanhu panogona kuzotiwo mumwe munhu achiti aiwa iwewe wapinda mumuganhu usiri wangu. Zvimwe chetezvo imwe nyaya iri kunetsa kumadzimambo nemadzishe ndeyekuti kuuya kwakaita vapambevhu apa ndokureva varungu vakauya vachikanganisa kana kuti vachibvisa vamwe vanhu panzvimbo dzavaigara vachivaendesa kunzvimbo dzavaigara, vachitora vamwe vanhu vaifamba navo vachisiya vavagadza ipapo. Izvo zvakare zvakaita kuti vamwe vanhu vasina kodzero yokusvika panzvimbo ipapo kana kuti vagare panzvimbo ipapo vopedzisira vave ipapo, vozvara vana kwoitawo madzinza nemadzinza, vopedzisira vave kuti apa ndipo pedu. Asi kune dzimwe nzvimbo vanhu vava kuti aiwa isusu nzvimbo iyi haisi yenyu, nzvimbo iyi ndeyedu, zvinova zvinozokonzera kusataura zvakanaka kana kusagarisana zvakanaka. Pazuva ranhasi aiwa tati regai timboenda kunzvimbo yekwamambo Chipunza timbonzwawo kuti nyaya yeumambo iyi yakamira sei, anofanira kunge ari mambo ndiani munzvimbo iyoyo, nekuti kuri kubudawo nyaya zvakare yekuti pamugere hamufanira kunge muri mambo, imimiwo zvakare hamusi vanhu vemba yeumambo. Takatati aiwa regai tiende kunzvimbo iyoyo tinotaura nezvenyaya iyoyi. Pari zvino izvi ndina Reverend Muchera. Reverend makadi takasimba ndayatsogona kutaura zita here nekuti zvinogona kuti mushainogona kuti tanga ipapa kuti zita rangu mataurira wariti Muchero handiti aiwa ndatenda chete ndiri sekuru wakoka. Unototi sekuru makanganisa uchiumbira apa ndiwo watadzirwa. Aiwa zvakanaka jena. Ndiri kuona Reverend mauya nedelegation, mbokatizivise here kuti yakamira sei. Mazvita handizivi kuti ndindauya nayo here kana kuti ndoyauya neni. Ndinda kunza imese kuno. Thank you so much. Isusu tiri mhuri yekwamambo Chipunza. Umambo hwekwaChipunza hwakarongwa seinstitution. Hakuna munhu mumwe chete anoita chinhu chake ega. Ndo marongerwe akaitwa umambo hwaChipunza. Tina mambo ndo watingati president wedu, tobva taita council, executive council inorana administration yeumambo. Mambo Chipunza watinawo zvino izvi vanonzi baba Fungai Mukonyora, makore avo ekubarwa asvika 104. 104 years wachengetwa naMwari. So wane council yawanoshanda nayo. Council yacho ndo yakamirirwa pano. Ini ndiri secretary. Awa ndi vice chair. Awa ndi vice secretary. Awa ndi ishe Mvakacha. Awa ndi ishe Tsungo. Yes. Ndo vanotanga nemi Revi baba. Hanzi zita rekuti Chipunza rakapiwa mambo imhunzi amusha. Munozaona vanongotaura kakona uchivangoti uyu Chipunza akapunza musha kale rakabva nekupi zita iroro, ndo zita racho here kana kuti izita remadunhuriro kuti pazopedzera pakunzi munhu ndimambo Chipunza kana kuti izita remadunhurirwa neunhu hwavo. Izita remadunhurirwa zvarinoreva ndezvekuti back then kunana Tanganyika madzibaba edu wekenge wari wavhimi, saka wanozikanwa nekuvhima mhuka hombe. Ya ndo dzawaidya idzodzo. Asiwo mukuvhima mune matambudziko akafanana nekuti munosangana nezvikara. Zvikara zvine nharo chaizvo zvinogona kukuvhiringawo. So Chipunza aizozikanwa nekuti kana dai pakauya chikara chakaita sei aipunza. Ndo first version. Pamwe pacho parinobva ndepekuti
muhondo dzairwiwa hati munoziva tsapi dziya idzi dzaiiswa kunze kwemusha. Chipunza would then employ a military tactic yehondo yekuti if you want to suffocate or subdue the enemy munofanirwa kutanga mapaza replenishment kuti munhu ashaye chekudya. Saka aipaza tsapi idzi paanozouya uko akakutenherai mazuva matatu hapana chamuchadi yenyu, simba rapera hamuna chekudya. Saka ainzi chipunza matura. Exactly. Ndinokwenda pamurishe kana chichata nzvimbo yainonzi yamambo Chipunza inzvimbo inobva papi ende idunhu rakakura sei? Mazvita dunhu ramambo Chipunza rino kumabvazuva tinogandurana naMakoni naRusape river. Robva rwakwira naRusape kubva maRusape muyambo, robva rwakwira naRusape rondosvika panonzi padombo. Takakwidza kuna naKriste mambo pane nzvimbo inonzi dombo. Robva rwacheka kuenda kumawirira kunosvika kunonzi kumupururu. Robva rwadzika kundobata muna Mucheke river panonzi paJNB Macheke. Robva rwadzika naMucheke river. Robva rwazokwira nerwizi runonzi Ndondondo. Tosiya Ndondondo zvishoma rwakunge rwatakudzoka kumabvazuva ruchizondobata paconfluence yaRusape naChimbi. So nzvimbo iyoyo inonzi Mina, inosanganisira headlands. Warungu wakaiti headlands, isu tinoiti Mina. Sei ichinzi Mina? Isu tinonziwa naChipunza tinonziwa Mina ndekuti taishandisa munoziva muti wemutara. Muti wemutara une tsvimbo mberi chakabumba kudai. Ichocho ndo dzimwe tsvimbo dzaishandiswa muti uyo kana wakaoma ukakurowa unofa. Saka ndo umwe wataishandisa both kurwa nevanhu kana kurwa mhuka chaidzo. Saka tichinzi waMina. Saka tichitarisa imimi muri waChipunza kune vamwe vanotaura vachiti nzvimbo yamuri kugara yamataura ishe kuti yakafamba so inogumira pachidaiso hanzi haisi yenyu muri vauyi, makatoiswawo imo mune varungu kunzi chigarai panapa. Varungu vachikutendai nebasa ravakabatsirwa nemadziteteguru enyu haminoti rakanga riri basa rei? Mazvita jena regai ndikupei kuti wanonzi wana Chipunzawa wabvepi. Pamwe zvinodaira kupindura mibvunzo yenyu yamunayo zvichida nevateereri vanogona kunge vakasanganawo nezvinyorwa zvakawanda-wanda. Muri inonzi yekwaChipunza nhasi wana wemumwe mukuru anonzi Jembere. Jembere uyu ndiye anotanga kunzi Chipunza wekutanga. Baba wake tikadzokera pamasure anonzi Sabarawara kana kuti Mubvakure. Baba waSabarawara Mubvakure wanonzi Gunguo. Gunguo uyu aigara kunyika inonzi Kiwila kana kuti Chiriri kuTanzania kana kuti Tanganyika. Nhasi unondo yakunzi Tanzania. Makore ekuma 1500 Gunguo awo wari kuTanzania ikoko sezvitamburewa kuti wekenge wari wavhimi ndo panobva chidawo chekuti Zimbabwe. Nongo wari wadzimba waivhima. Hunting space inotanga kuita diki nekuti population iri kukura. Poita in altercation. Toichita sei panapa. Saka waGunguo wanoti mwana wangu Sabarawara enda undotsvanga kwatingagare nemhuri kuchiine supply yenyama because mhuka ndo yekenge ichadzayo chikafu. Sabarawara anouya newana wake wairi Jembere ndiye Chipunza naMuswere. Wanouya ku south wachibva kuTanganyika woyambuka Zambezi dakara wapinda muno muZimbabwean nhasi. Wanosvika panzvimbo inonzi pamashiri aMutwira panosangana karwizi kanonzi Chitekete naRusape rwainzi Rusapwe. Rusape corruption rwainzi Rusapwe nekuti harupwi mvura kana daidhura kuti yakadii harupwiba. Now pawanosvika ipapo wanosangana nemunhu anonzi Mutwira. Mutwira uyu aigara panonzi pamashiri ipapo pamafalls pane bako ndomaigara imomo.
agara imomo wanokurukurirana naye wachishandisawo mitauro yawakashandisa nguvadzo, wobva wawirirana kuti iwe tiri kutsvangawo patingagare. Wasati wapedza kuwirirana apa, mutwira uyu anonzi aidya howe mbishi uye aidya dzisina sauti. Awa wabva kutanganyikawo wane sauti, munyu uye wane moto. Ubva wamudzidzisa kusika moto nezvimiti zvainzi chikono nechikadzi. Moto ubva wabaka, bva mutwira agocha howe, bvanzi chisa munyu, bva zvanaka, ukama bva watotanga. Mutwira kwabva ati imimi wataurirana uyu tati ndisabara warakawa. Zvikanzi wewe unombobvipi ubva wataurirana zvikanzi saka uri mubva kuri iwe. Zvikanzi iwe nge uchigarawo murwizi saka uri madziwa iwewe. Bva wawirirana. Zvikanzi namutwira inini zvamataura kuti muri kutsvanga pekugara, imi muri vanhu vakanaka fani mandibatsira. Ndinokupai nyika iri kumawirira kwerwizi rusapwe. Inini ndinoenda kumabvazuva kwerwizi rusapwe. Ndiye aone kwaari kutonga nyika iyoyo. Sabarawara nemhuri yake iyi vanobva vati no pakanaka, nyika taiwana chega tidzokere kundotaurira baba. Ubva wadzokera kutanga nyika. Zvimwe zvinyorwa zvinoti rwaiwe rwendo rwemwedzi mitanhatu kureva kuti 6 months journey kusvika kutanzania. Pavanosvika kutanzania, baba ava sekuru gungu wakura waadvanced in age. Sekuru vanobva vachiti no, kana mawana nyika maita zvakanaka, ngatichitakurai nemhuri tidini, wosunga mukwende yavo, wokokorodza mhuka dzavo, wotibva watanga kufamba. Nhoroondo inoti wakayambuka Zambezi kupinda muZimbabwe, wakayambuka nekunyika yamambo Chipuriro, wafa wanaka hama yenyu Soko, ndoko wakayambuka nawo ikoko. Saka zvinonzi mambo gunguo wayambuka kupinda munyika yamambo Chipuriro nokuda kwezera nezvakasiyana-siyana, ndoko wakashayikira ikoko. Muri bva yambomira. Wombochema mambo, poitwa process yemamification nekugadzira mutumbi wacho. Tine muzukuru wedu ari key muyera moyo anonzi Nyambia. Sekuru washayikawo zvinonzi mutumbi uchigadzirwa, regai ndizvitaure kuti mune mvura dzinobuda dziya idzi, dzimwe dzinenge dzaakubuda dziine honye. Muzukuru uyu aida sekuru wake maningi moyo uyu. Saka aive nembiya yake yaaibi, kana aibikira mbewa, kana aihira muriwo wake, kana aidi, asi ndo yaaive nayo. Saka anoti honye dzasekuru wangu hadzingadoni pasiba, kwabva achingidzira nembiya iya. So ndo panobva zita rekuti uyu ndiNyambia chaiyo, akabata mbiya yake. Ndiye akaita process yekugadzira sekuru wake. Zvapera izvo zviya anonzi akachengeta mapfupa asekuru wake, vaatakurira mudehwere wayo. Zvikanzi atisimudzirei nerwendo. Kwakufamba kubva kunyika yamambo Chipuriro, kwakundosvika bva wapfuura nemunhowe nyika yamambo Mangwende, wari kunanga uko kwaRusape. Saka zvinonzi wasvika mumahova kana kuti mumacheke, nhasi uno kunonzi kumacheke. Pane zvinhu zvakakosha zvakaitika ipapo. Mambo wekwamangwende wanonzi mambo Sekeso wakaona awa vanhu vari kufamba zvavo nemhuri dzavo. Pane wazvari mukatarisa vanobva kuna Tanganyika uko, vanenge vaine mitsipa yakati yakati rebei nechiso chakaswatanuka zviri nani. Mambo Mangwende wakati mambo ndipeiwo muzvari wenyu ndigadzire rudzi rwakanaka. Ndi mambo Mangwende awo, mambo Sekeso. Kwabva waroora muzvari wedu wainzi waMuzawane Tete. Wamuzawane awa ndo vanobara mhuri inoti Gundu, Nyazema, Sekeso, Nana Nemukuyu, Nana Mpezeni, imba 1 iyoyo inobarwa na mukazonzwa pamacheki pachinzi paNyazema ndo mhuri yacho iyoyo. Wari ipapo zvese zvichiitika izvi, Sabarawara ndikuti pakafa baba gunguo ndiye baba anochituma nhume kuti chidzokera ikuya kuna Mutwira mundomutaurira kuti tauya nemhuri iya, asi baba wakafa tiri munzira, tochiuya hedu here tizogara zvamakataura zviya. Sabara wabva waendesa Soko Mutwira akadzosa Soko rekuti aiwa zvakanaka nyati takadini hedu takawirirana uyai. Kwabva wasimudzira kubva waenda. Wachindosvika rwizi runonzi Chitekete rudiki naRusapwe rukuru. Padhuze nepana Chitekete pane nzvimbo iri very strategic. It is my hope kuti rimwe zuva muchasvikapo muzonyatsotsanangura muchipaonawo. Panzvimbo ipapapo pari strategic kuti pane dombo rakaenda mudenga rekuti ndo paishanda wanhu waiti kana tichida kuona kuti hakuna wawengi wari kuuya here, wanhu waikwira paya. In military terms inonzi observation post. Panharirire. Saka
pakabva patumidzwa zita rekuti apo panonzi pamanhenda kureva kuti manhenda wasvika nekuti unoonekwa. So pawakasvika bva wasvikogara paya paya kwabva wachitanga zvavo establishment bva waita namutyira uya watowirirana zviri kuitwa zvatoitwa pawa pazonzi iwewe mutyira woita mutambo ubva wauraya mhuka zvikanzi mutyira taura kuti nyama yaunoda kudya iwe ndeipi pamhuka iyi zvikanzi namutyira ini ndoda musana ndo inonzi fillet nayo yakapfawa Sabarawara nemhuri yake akati ini ndiri mambo ndinodya chityu vamwe vanoti chirowa dhibhi ndinodya chityu kwabva adya paya saka pakaitika transaction iyi zvakabva zvanzi iwewe Sabarawara akabva ati saka ini ndiri mambo kai mutyira iwe waamai kaiwe watamba zvavo wachiti iwe wadya musana iwe wadai but wanawo wakabva wagara zvakanaka panzvimbo yaiya mutyira ari mhiri kwaRusapwe Sabarawara nemhuri wari mhiri kwaRusapwe kumadokero kugara kwawaita munzvimbo iyi ndo kwachikonzera kuti zvinzi sekwenyu kunonzi kumbire kai inzvimbo yewambire ani mazvibata saka iyi nekuti inzvimbo yewamhina nzvimbo yacho yakabva yatumidzwa zita rekuti mhina sekutara kwaita ishe Mbakacha wachinongedzera kuti kubva pana Mucheke patinowambuka Mucheke apo kundosvika muna Rusape apa tikati kufamba kundosvika kwandachenda Mbuya apa tiri kufamba kuenda ku western side kundosvika kuna Mucheke nzvimbo iyi yakabva yapuwa zita rekuti mhina saka ndokugerwa naChipunza pari nhasi. Tichitarisa nhoroondo yaMatipa ishe tichitarisa nhoroondo yabva kuna Reverend ukama hwenyu Chiduku, Tandi, Chipunza naMakoni wakamira sei nekuti muri vanhu vari geresani munzvimbo imwe chete kuti ngati vavakidzane handiti ukama hwenyu wakamira sei pa ndikitanga kutaura neukama hwedu naMakoni Jembere ndiye Chipunza sekutaurwa zvaita wana waSabarawara warwayo Muswere ndiye Makoni Muswere muning'ina waJembere zvorova kuti Makoni muning'ina buda ndibude waChipunza aizvi so ndati ndipajekesa munoziva kugara kwekare migration wana Chiduku atingagoni kutaura zvakadzika nekuti wana Chiduku wakabva kupi asi waiwewo munzvimbo iyoyo sekuti tinoziva kuti waRozvi gomo rinonzi Tikwiri rinoassociatwa zvikuru newaRozvi from time immemorial asi kuti ndingadzika nezvekuti wakazobva kupa izvo handingazivi asi tiri wana mambo tese takagarisana muRusape district iyi handiti pane mamanyatsotaura pandanyatsoda chaizvo kuti Chipunza naMakoni mukoma nemuning'ina buda ndibudewo tichitarisa madziteteguru enyu imimi Chipunza naMakoni muri buda ndibudewo vana vairo parimwe chete madziteteguru enyu pane here paimbosvika pakurwira umambo kuti inini ndinofanira kunge ndichitonga kana ngatiti twaisa ari matunhu maviri handiti raChipunza neraMakoni uyo kuti aiwa iwe wafanira kunge uchitonga inini kana ndiri mukuru ndofanira kunge ndichitonga matunhu ese ari maviri iwayo kana achiti aiwa iwe uchitonga uchibva apa uchisvika apa pakamira sei ipapo chitarisa nyaya dzemadzitateguru enyu regai nditange kumashure zvishoma ndisimudze pabhiwa pasiwa naReverend tagara pachiteketi pachipadzi apa tiri kumhiri kuno tiri mhuri imwe chete muning'ina Makoni Muswere ndiye aienda kundovhima achibira mhiri kwerwizi kwaRusape wachidzoka nemhuka waindonanika wachizodzananikwa wazvare waizoenda wachindotora matengu wachiuya nawo process iyo ichiitika kuzosvikawo baba Sabarawara wakafa Jembere Chipunza achibva agara umambo process iri kungoitika handiti muning'ina ari kuenda wari kubira mhiri wachidzoka zvavo ngekuti ndekwamadzi wakako muning'ina Muswere ari kuvhima mukoma Jembere wakazoshayikawo pashayikawo mukoma Jembere nhume yochienda kubva kune wamwe waning'ina kuti baba munini chiuyai mukoma wanyu waita sei washayika Makoni anoti inini ikoko handichauya ndatotangawo umambo hwangu kumhiri kwerwizi kwamunoziva nhasi kunonzi kwaMakoni
ndakutotangawo umambo hwangu kuno, imi chiitaiwo zvamunoita ikoko, isu ndatoi kuno. Saka nemachinda akanga ainawo ikoko wakabva waitawo zvawo. Izvi zvakaitika muna 1625 ndo panotanga umambo hwababa munini muswere ari kunzi Makoni zvino. Asi hauna wabva atobuda kubva kuna mukoma wari mhiri. Saka pakabva patanga kuti ndo panotanga umambo hwiri ipapo 1625. Jembere Chipunza abva aramba ari kune wababa. Uyu muning'ina muswere Makoni abva ati aenda mhiri kwerwizi. Ndatowe umambo kuno ndobva atotanga umambo wake ikoko. Hapana patinonzwa patakamborwisana kuti mukoma azokundwa nemuning'ina, hatina kumbopanzwa baba nanhasi. Isu sakuziya kwedu baba munini wachimhiri wachikuvhimawo, kana wada kudzokawo kuzodzoka kumusha aiwa wachadzokawo, asi sekuziya kwedu wari mhiri, asi ndi baba munini. Hatina even up to now patakamboita an altercation yatinoziya. Instead taitobatsira kuti baba munini makudza zvedzinza, pamwe mamuchagari kwasvosve, pane kwamakutogarawo, asi motoenda moti baba munini muda mombe marwiswa, regai ndikutumirai masoja. Chipunza aitotumira muning'ina wake pahondo yepamhanda yakarwa naMutasa 1874, aitotumira masoja. Tinana machinda ari wana mombe yarara, wana Nipita wakafa pamono, zviri documented. Wakafa. Saka hatina patakati takamborwa kurwisana kuti iwewe, saka iwewe ndakukunda, aiwa wakangoti ndakuenda, tikati aiwa ndizvozvo chitambawo muri mhiri, chitongaiwo takudza mushazvo, isi takutongawo tiri mhiri. Vaseketa pari pamuda kuwedzera here pataurwa naIshe kana kuti naReverend? Yes, thank you. Hapana pakarwisana ushe kana kuti umambo hwekwaChipunza nehwekwaMakoni, nekuti ndi mukoma nemuning'ina. Otherwise pangawe pamwe chete pari documented in history. Pakagara mambo ainzi Mukunyadzi Chipunza kumhiri kuchitongwa naZendera Makoni. Mukunyadzi Chipunza akati hazviiti kuti nyika yemaungwe muite madzimambo mairi emutupo umwe chete, because tiri mhuri imwe chete, tiri mukoma nemuning'ina. Mukunyadzi Chipunza akarwisa Zendera Makoni akamuraya, akatonga nyika yedu. One point is Mukunyadzi Chipunza akadzima umambo hwekwaMakoni. But ndobva wazogara pamwe chete kuti no, hatingaiti tsukisa maropa mumusha, tiri ropa rimwe chete. Machinda ekwaMakoni, machinda ekwaChipunza, they set down. They banished these two houses, imba yekwaMukunyadzi Chipunza neimba yekwaZendera Makoni, kuti vanhu vairi havafaniri kugara umambo, nekuti wadini taurayana nekuda kwevanhu ava. Vakaripirwa, vakapirwa wazara wairi watatu wekwaMakoni, ekuvaripira kuti aiwa zvataita kangani ndigirikini Zendera akaurayiwa nechinyi naMukunyadzi hazvina kunaka. Ngatigarisane wana wanyamunhu. Kugara nekugara madzimambo ese ekwaMakoni, kana vachigara vaitowambuka rwizi ruSapwe kuya kuZvipadze, kuya kuzobata tsvimbo yaTateguru yekutanganyika, nekuti tsvimbo yaTateguru yekutanganyika iri kuZvipadze, ina Chipunza nanhasi. Vanhu anotonga asi anotombobatiswa tsvimbo yaTateguru wake nekuti ropa rimwe chete. Rev, ngatite fast forward. Nhoroondo ainzwa kwakabva gore kwaChipunza nemagarire vana vanyamunhu vari vaviri apa. Varungu vauya 1890. Chii chavakaita chamunonyatsoziva, hatisi kupa mhosva Chipunza kana Makoni, chavakaita chakakanganisa umambo kana ukama hwenyu mimi vana vanyamunhu? Mazvita ndichati turu, vice secretary vozoti turu futi. Kusimba rewanhu watema, isu kana tiri kwedu tega tinotaura kuti the power of the Cape buffalo in the African savannah is in its numbers. Ndo pane superiority yayo. So tanga tiri mhuri yakabatana, sekutaura kwamboita vice chairman kuti pahondo yepamhanda handipo pega patakarwira mambo Makoni. Dzaitowo hondo nhatu dzatairwa. Pamwe pacho pakazobuda tsume yekuti mambo Chipunza anotonga ngemutsa. Mambo Mutasa atumira kuti ndamuteta Chipunza iwe, muchinda wangu Chimbade waziya ngenzara, chimbomisanyi hondo timbomukurungira bota. Mambo Chipunza akati ceasefire wakomana, mirai ene mimbo tanga yabikirwa porridge.
vadya vaguta zvikanzi aguta bva hondo yasimudzira bva wazokundwa zvavo ihondo 3 dzakabatsirwa nachipunza achirwira Makoni munin'ina wake nyama yacho pabata now varungu havana kufarira izvozvo maybe it's not in their culture kuti vanhu vanogara semhuri that way pamwe vanouya vanoita or yanga iri political drive ye divide and rule zvavanoita ndezvekuti chekutanga vanochiwa nyika yemambo Chipunza kana imi mukafamba neko mukasangwara munokumbira munda futi because kwakanaka wamboenda kwazvo zviroku uko kune makudo chete it's okay iyi yakanaka maningi nyika yewamina so varungu vanoti taakuitora yobva yanzi crown land way back kuna 1910 somewhere there about area inowambira padhuze nepachipadze ipapo muchiuya kumadokero kunoku yakatotorwa ikanzi under Londro dakara kunosvika kuna nachinyudze kweso kuna Nyati mine almost 40 kilometers away yakatorwa ikanzi Londro estate ndo painechitanga manje movement yekuti wana Chipunza wakubviswa munyika yani yemadzibaba awo ani mazvibata wana Chipunza wakubviswa munyika yemadzibaba yawo chandingade kuti ndisati ndasiyira Ishe Tsungu chandinoda kuti ndiite emphasize ndechekuti pavari kubviswa munyika iyi haisi kupiwa umwe mambo ba vari kubvisa wachitora ivo varungu and pawakaitora way then yakazodzoka paindependence kuti yai vanhu vatema vanhu vakutanga kupiwa mindo vachidzokera it's on record kuti mhuri yekwamandisha mukatora map ya 1945 yakatonyorwa kuzi mandisha musati masvika kuchinyudzi nechekuruboshe musati masvika kuchinyudzi nzvimbo iyoyo iyo payakanyorwa kuti mandisha wakatodzoka 1982 government ikatofacilitira tozviziva kuti wana mandisha waigara apa so yakatotanga as early as 1982 manyasobari panyaya yacho so 2000 kuzouya kweland reform vanhu vazhinji watanga kudzoka until now we are grateful kugovernment kuti mambo Chipunza wakadzoka pakaigwa madziteteguru awo pawakasvikira ndopawagere nhasi regai ndisiyire Ishe Tsungu watibatire nyaya dzana land apportionment act the actual displacement yemhuri yekwachipunza wachibva mumhina wakuenda kuutapwa as we call it. Thank you. Interest yevauyi kana kuti varungu it dates back kunana around 1900 or before kunzvimbo yakunzi Nyati mine manhasi uno yaive mine yaimainwa nana Chipunza mugomo rinonzi Nyamanindi. Varungu ndobva vatadza kuti Nyamanindi ndobva vati Mandindi kana pamepu nhasi panonzi kunonzi Mandindi ndo kwavasikodhirila shaft yavo yeInyati mine ndikudzokera patawa na referent saka waona gold necopper paInyati mine ndobva waita circle off nzvimbo yakakura ndobva yanzi Lonro 1910 London British Corporation 1910 ndopakatanga kuone interest munyika yekwaChipunza pakazouya Land Apportionment Act of 1930 ikazoimplementwa nemagandanga wanana Fisher wabva kuhondo 1945 tichidai so madzibaba edu like my father died at 97 years old I wish this interview dai iri kuitwa in local inini paprasi pangu pandigere ndakagara pamatongo emadzibaba angu pakakwirira wanana sekuru wangu maroro achiswa kwamutunga gore ndinokupangidzai kuzvidzai zvaigarwa nawo dzimba dze4 kona dzakasiwa nevanhu pawaigara saka vanhu vekwaChipunza vakabviswa 1947 48 49 wamwe wakaenda kwaMurewa kwaNarota and so on wamwe wakaenda washoma WH state ndaona kanzvimbo kadiki diki kekuti mambo Chipunza aende kuchiduku reserve kwamutunga gore ndokwakandogariswa ikoko wamwe vari kunyanga wamwe vari kubhohera wamwe vari kugogwe wamwe vari kumarirangwe wamwe vari kuhwedza wamwe vari kuDarwen. After the war the government of the day realized the colonial injustices kuti hakuna ivhu kana nyika isina mambo apa panga pagerana due processes were done through Ministry of Local Government, DA's office, office road council, kukayama commission, not once, not twice, not thrice. Wachibvunza kuti wanga ugere kupi kusvika vagutsikana
kuti ndishuwa Chipunza anga agera atitaure zvimwe madzimambo Chipunza anga agera kubva muna Rusape kundobata kwaMangwende ndokwatakadzoka ikoko ndokuna mambo Chipunza tiri matongo emadzibaba edu tigere zvakanaka munyika yemadzibaba edu. In short, wongo chimwe chakaitwa pamubvunzo wenyu kuti chichakaitwa nehurumende newadzvanyiriri chakakanganisa ukama hwedu ndechokuti pane mumwe mambo mumwe murume aisenza kuhurumende akasenza for 50 years ari native messenger muoffice mapermanent secretary weinternal affairs. Murume uyu ainzi Zambe Makoni, this is documented. Anonzi akaita basa rakanaka akanyorerwa statement yeku appreciatewa kunzi if there is any chief who is in support, who is on record for supporting the government, yenguwa iyoyo, it's Chief Makoni. For 50 years he was native messenger. Mambo uyu muzukuru wa Mambo Zambe, sorry, Mambo Chingaira, machibata. Murume uyu akabva anzi because of this mukurumbirani kurumbizwa kwari kuitwa akabva aitwa paramount chief. Paramount chief ndiye aiti muchaindi mese kumaofisi ka kwakuenda mumwe chete anondotaura kuti wakomana wari panze apo wati zvakati angari MP yeah, you call it that way. Saka nhasi uno mukatarisa dunhu reRusape riri kunzi Makoni district, zvikonzero zvacho nguva hatina ba yekuti sei rakazonzarwa, asi dunhu iri riri kunzi Makoni recently takarichinja semadzimambo rakunzi Rusape, so it's on record it's Rusape district. Okay. Yes, there's a resolution yakaitwa muna April 2001 to that effect. Now mama madzimambo aya nyaya dzawo dzaakuita sekuti kana muine zvemuri kuda kuhurumende dzaiendeswa nani na paramount chief. Hazvina kuitika uku kwega kunyika yese, ndo mamiriro azva zvakadii hazvo azva zvakaita. Saka kama kadambudzikwa kangagone ku 1980 government yakabva yati hazvifambi zvakadaro ba, madzimambo ese akaenzana because mukataka pachishona anotonga wanonzi mambo, ko paramount chief anonzi nechishona. The fact that hatina zita iroro it means harimo mutsika dzedu. Saka chinonzi paramount chief mutsika dzedu hachidi hama. Kana tikatoti paramount kana tiri hwedza pamoti kutaura nyauyo wasvosve ndiye hatingatoti paramount ndizvo nai. Asi 1980 hurumende yakati madzimambo yese muri pakaenzana. But sekuziva kwamungaite jena kana munhu wambenge uri pakanaka hazvisi nyore kungoburuka pambedha wototanga kurara pa wodzamirwa netsanga umudze pabonde vanhu vanekatsika woke kuzopfuurira mberi wachiramba wachitaurawo zvekumashure ndazvine kunakawo kwazvo. But izvozvo handizvo zvinokanganisa hazvo magariro atinoitwa magarisirwo atinoitwa nehurumende. Zvakakosha kuti tizive kuti semadzimambo tine simba ratiinaro, asi anochitibatsirawo kuti aiwa musatsike wamwe konzi ihurumende through the Ministry of Local Government. Mazvibata ka. Saka we local government handifunge kuti wanoita zvekuprofita about migani yevanhu iri papi. Aiwa wanonyatsoziva ndekuti norondo imimi jena kana makuda kugadzwa zvese zvinonyorwa muri mwana wani mune ukama hupi newekutanga nasoso wekutanga zvakambouya sei norondo idzodzo isu hatichengete pakumadzimambo nekuti kana tikarwa tinopisa. Asi ku local government hawapisi, ku national archives hazvipiswi. Plus imi kana makuda kugara munogona kunodzurudzuta record monyora kuti sezvimwe zvatikamboona hedu zvakanyorwa kunzi Sabara Werekenga ari mukoma waMuswere pane patakambozviona hedu. It's unfortunate hazvina kuitwa nemhuri yekwaMakoni yese, asi kunowo washoma wanenge vachingorasikawo pfungwa kusvika pakudaro. So local government inopindira yogadzirisa yonyatsoona kuti nhororo yedu yakamira zvakati. So paramount chief yakambotikanganisa, ndosaka chero nanhasi muchizonzwa paine karumborera kekuti Chipunza anofanira kundoombera uko, Tandi anofanira kundoombera, Chiduku naChikore vanofanira kundoombera, ndo pakarasikira nyaya ipapo. But anyway zvakagadzirika. Asi tiri kuti iko kwai kuri kunzi unofanira kunoomberwa naTandi naChiduku, asi ndokwakanga kwasara kwana paramount. Chief Makoni ndiye akaitwa paramount weRusape district nguva yacho iyoyo. Ndo zvatiri kuti zvakazoabolishwa 1980 negovernment after independence. 1980 ipapa government iri kugadzirisa zvinhu zvikuitika sei zvikuitika munzvimbo yekwenyu. Vice mamine zvimwe mashoko muda kuwedzera. Ndakatoda kupamhadzira vataurwa naReverend kuti ndinodaira kuti kana paine kakupesana ndiko keparamount enzaka ndinganikotsimbirira pakuti
tinoona sekuti mambo Makoni wanoramba wachiti paramount kana wakazozviregera ndofunga wakazozviregera manje asi kuita kwacho kunongotaridza kuti munhu ari kuti inini ndiri mambo wemadzimambo watowe mwari zvikana wa mambo wemadzimambo mwari paramountains sekuona kwedu Makoni district is not Makoni's district. I think zvakafanira kuti Parere Nyatwa hospital is not Parere Nyatwa's hospital. Zvekuti vanhu Parere Nyatwa vangu vachiti chibva ngoti hospital yedu izita beds. Asi tinoona kuti pane kuzomufungo wekuti ndekuti riri kunzi Makoni saka nderangu. Aiwa mune madzimambo mashanu. Wane masimba akaenzana. Asi sekuti umwe akambonzi newauyi uri mukuru wemamwe madzimambo. But remember it was just administratively. It was never meant kuti nenyika yacho kune mamwe madzimambo kwakwako yaiwa administrative chete kuti chenda unotiripotera shamwari asi ndine nzvimbo yangu. Saka pabviswa kuParamountains muna 1980 mambo ega akangoenda kukakona kake. Asi isusu takabva tazoona kuti aiwa kakona kamakatisawo handiko kedu chaiko kedu ndekaka uku kwamatibvisa 1945 hurumende ikati zvechokwadi dzokerai kunyika yedu ndokubudisa magazeti. Handizivi kuti kauparamount kakaka ndiko here kari kuita kuti vagari vekwachipunza kana vachinge vakanganisa kana kuti vapara mhaka maererano nemagariro netsika nemagariro dzechivanhu vaende kunotongwa kwamambo Makoni. Ipapo zvinofambiswa sei? Mazviita jena dambudziko ratinaro ndambotaura paya kuti patorwa mina ichinzi Crown Land nyika iyi haina kupiwa mumwe mambo ba yakaramba iri kuvarungu and tapinda muindependence panga pasati paiswa mutemo ba unoti resettlement area under traditional leadership amenoti mapabataka. Now in the absence of such isusu wana Chipunza hataigona kuti masubject although tichiziva kuti area iyi ndeyedu hatigone kuenda kundovati huyai kuno tikutongei nekuti mutemo wenyika hautitenderi kudaro. Ndochekutanga. Chechipiri vanhu ava vari kuita tunyaya twavo vari kunetsana mukatumu mukatoziva kuti niye kumaboundary kwedu like the northern boundary kuna chendambuya muchinda wamambo Makoni. Wamwe waienda kwachendambuya nekuti kana munhu aparirwa mhosva anoda kuti nyaya yake ienzaniswe. Vanhu vaienda kuya then wamwe wakatanga kuita musikanzwa. Umwe umambo wakatanga kuita musikanzwa yekupota vachindotora vanhu imomuya vachivatonga zviri kunze kwemutemo. Mazvibata nekuti munhu kana afunga kuti uku nyaya yangu iri kunogadziriswa anomapabataka anogona kutoenda nekuti anoda kubatsirwa. Vamwe vacho vakanga vachindotonga ikoko ndezvekutomanikidzwa. It's on record even mukaenda kuZRP there are so many records dzevanhu vaiita zvekuredwa wamwe usiku vachitorerwa mainputs presidential input scheme vanhu vachitorerwa mombe and everything zvaiitwa zvenharo chaizvo vanhu vachitorerwa. But kana iwewo uri muridzi wemambo Solomon muBhaibheri anonzi mambo anotonga mhosva yakaoma haugoni kupruvha kuti mwana uyu ndewangu nekuti ndamuuraya. You would rather say mwana kana iwe wafunga hako kuti chikuru ndechekuti mwana wangu ararama. I think tinoiziva nyaya yamambo Solomon. Mhuri yekwaChipunza yakati isusu hatigoni kuramba tichitonga vanhu ava tichivadzvinyirira zviri kunze kwemutemo nekuti toda kuprova point wana wedu nguva ichasvika tichawatonga. That's why tiri patiri yezvinezvi. Asi ndoda kukupai assurance jena mukauya yezvinezvi aiwa taakutonga nekuti hurumende yakachizoti mambo Chipunza chitonga nyika yenyu. Gazeti rakabuda musi wa17 April 2018 saka tatanga kutonga nyika yedu. Muchazonopindawo kwaMakoni nachiduku kuna Tandima kungo nyatsoziva kuti pedu nevanhu vedu ndipapa. Dai tatine mweya wekupinda kwewamwe tingadai takatanga kare. But look, we have been in exile for in excess of 8 years. Patience is nekuti we are a law abiding community. Hatigone kungofumata kuti Chipunza atodaya hatidaro. Vanhu vese vatakagarisana navo Makoni munun'una wedu, Chikore ihama yedu, Tandi ihama yedu, Chiduku ihama tatopera kurorerana. Saka ukati ndakuda kundotora foro yake tozodii manje. Ishe ngatiti mapiwa kana mukana mungadere kuti umambo ndotanzwa kuti muri vana vemunhu mumwe chete
uyo Makoni akazonogara kune zvikonzero akapedzera ati achigara henyu ikoko nazodi mungadere kuti umambo hwenyu kana kuti magariro makaita umambo hwenyu huviri hupazwe kosara kuina mambo 1 anonzi uyu ndiye akutonga abatanidza Makoni naChipunza yango yamhuri imwe chete mana mambo mumwe chete. Pambotaura mazvita pambotaurwa kuti there is a strength in numbers. Isu tinoti ngatigare takadaro. Zvakanakira kuti kuna mambo weshumba Mazi, kuna mambo weshumba Murambwi, kuna mambo weshumba Gurundoro, kuna mambo weshumba Nyamuziwa. Wara unashumba wese. So ukanoti shumba Nyamuziwa ndi mambo ndozvatakuti always. Iya muningina wedu anzonyati Makoni ari papo, nyati Chipunza ari papo, dzidzara kuraka. Todadzana zvedu kudorotomwa uya udzokera umba kwake undotonga. Zvakafanira kuti mungade kuramba muchibika mba mamai andi makatobudawo. Hazvina kushata kubuda mba mamai. Asi tiramba neama tikaita mabiko todaidzana. Asi tapedza manhero adhakwa odzokera umba kwake uya adhakwa obirawo rwizi ndizvozvo. Rev, kufunga kwenyimi ndimi munogarisana nenharaunda idzodzi ndimi munogara nevaningina nemakoma vedu. Chikonzero chingaiti ndazva zvanji zvimwe mambo zvibata apo nebaba takatasa iye zvinezvi chingaite kuti mumwe ati aiwa Chipunza iwewe kana kuti iwe Makoni haufanira kunge uri paarea panapa kana uine umambo ndezvii nekuti kunzwa kuti pane nyaya dzemuganhu pane nyaya dzekuti hauzonge unofanira kunge uri mambo pachipiwa zvikonzero zvakawanda wanda. Kana ndabata mubvunzo wenyu zvakanaka muri kuti chii chiri kusaka vanhu waite claim over headlands kuti Chipunza asi mambo. Ndinotenda ari mambo haufanira kunge uchisvika apa ndipangu iwe mhino kwaunofanira kunge unofanira kunge uri kumi kana kudzokera kwawakabva kuetezika wakawaka. Pakanaka jena mhandara yakanaka inodiwa nemunhu wese. Mhandara yakanaka mumwe andosvika akabvisa pfuma asi waitsokorera wari wamba chingotsokorera bedzi ari mazvibata here. Ndambotaura pakutanga kuti mina inyika yakanaka mazvibata ka first track ndasvika pamberi apa taakugowera minda. Hurumende yati ngatichita land reform. Mambo aisanzi chenda unogowa nyika yako. Hurumende ndiyo yaitungamirira pamberi ari mazvibata. Hurumende iyi muhurumende mune mapoliticians wanenge wari in power ari mazvibata. Coincidentally kumaungurku mapoliticians ari in power ndi kwababa Mweni mazvibata ndiwo vane simba rekugowera minda. Waya vanekapfungwa musoro maoge kuti tisi warizwe headlands kana dai mamurimi maizvigowerawo pakuru. So nyaya yakaitika ndeyekuti wese wakanga vaine power nguva iyoyo kusanganisira namambo Makoni agere muofisi yezvinezvi wakatora minda wachibatsirwawo nepolitical muscle yawaive nayo nguva iyoyo wachitora minda mumhinawo. Isu tikatombosumudza titori netsamba dzatakanyora kuhurumende kuti honaika isu mhuri yekwaChipunza tine 3 wakapiwa mapurasi muheadlands. Mhuri yekwaMakoni ine excess of 10,000 hectares dzawakazvigowera because wanga vaine power yacho nguva iyoyo. Now dambudziko rochiitika manje nderekuti ava wazvipa minda ava muheadlands kuti wachifunga kuti wanga chitongwa naChipunza zvaakuwaomera. Saka the best thing they would do is to defend territory yawainayo. Saka ndokuzama chaizvo even kugadzwa kwamambo Makoni kupuwa munda panhongonya pagomo rinonzi Nyasuri paitongira mambo Chipunza the 4th ainzi Guse Chiunya Chipunza the Great. Zvese zvitakazvitaura kumaofisi ehurumende kuti aiwa hamugone kudai zvikanzi aiwa ari kuenda kundorima chete. Spokesman wamambo akatotaura kuti aiwa mukatora n'anga mukaipa pekugara apa mangwana panofuma paane wangaza. In modern language yamunganzwe ndeye kuti makanika akangoroja chete kuswera mangwana maboneti anga akatovhika ipapo because ndo kumafambiro ani. Saka mukapa mambo nyika munda munyika yemwe mambo maakutokonzeresa maproblems. Ndo paakuuya futi nyaya mambo tarapa mashure iya kuti ndiye vanhu vari kuenda kunotongwawo because wakuona uya ari papa obva ati ndini mambo iye atorimo apa ane chikwangwani chakanzi mambo zveshuwa vanhu kuti ndofunga ndiye anenge chinyi mambo. But in summary ndiri kuti chiri kusaka vanhu vaite claim over headlands especially our sister chieftainship yekwaMakoni inyaya yekuti wane power wakanga vaine power yepolitics wakawana minda wakazvipa minda kuheadlands sidelining mhuri yamambo Chipunza. Saka it's within their comfort kuti umambo hwekwaMakoni hurambe huchitonga. Tichitarisa nhoroondo yamuri kutaura panapa neruzivo rwaminaro tichitarisa nyaya yeumambo yekunzvimbo dzekwenyika
munombosvika iri pakugara pasi nevanhu vedunhu rekwenyu ikokoko movadzidzisa moziva kuti pane nharo dzekuita nekusaziva bhozi nharo dzako dzinogona kutangira 1980 dzishuva kuno nekuti hauna kuudzwa kunzi kubva 1600 nemadzitateguru takafamba so kuti tizosvika patiri panapa. Munosvika here nguva yekumbogara pasi modzidzisa vanhu so that munhu anogona kutadza kubvuma ipapo akombobva toti zvakataura naishe zvezveka ndanga ndichingoita nharo hangu ka but no ndinofanira kutendeuka nditisi ndiendewo. Maita unge mutoripo pazvaitaurwa pazvaiitika. Kubva madzimambo ekwamakone kumashure takutaura tamuindependence azotorerwa neapo ainzi Naboth Gandanzara ndiye akatanga kusanondobata zvangataurwa kundotonga zvisati vanhu vangonziendai asi hurumende yaiti vanhu vaitongwa necommittee of 7 asi Gandanzara akati ndakuisa vanhu vangu imomo ndobvaisa masabhuku nemadzishe handiti pakazouyawo mambo Chipunza takutoya nyika yedu kazi pataiswa kuti masabhuku so pakamboita nguva yekuti pambe nemasabhuku mairi sabhuku yekwamakone nesabhuku yekwachipunza ishe yekwamakone naishe yekwachipunza munzvimbo imwe chete munzvimbo imwe chete iyoyo. Pakasvika nguva mambo Makoni then atorwa neuyu pakatounganidzwa vanhu tichatondera paka imwe incidence nepakapiwa mambo Chipunza motikari yake mambo Gandanzara Makoni 2002 wakatounganidza wakati one way ini ndiye ndakabatira mukoma it's on record ndandakabatira mukoma nyika yavo nyika yemhina iyi haisi yedu ba isu kwedu kumhiri kwerwizi Wachipunza we ndikuku madzishanda ndagadza marimba somebody else mambo wenyu avo mukoma vanhu wenyu avo Gandanzara raitotaura kuti handipfeki bhachi kana ndaona mambo Chipunza aitokumura bhachi ndimukoma handipfeki bhachi kutobvisa bhachi haticharoorana hatichadi kunzwa futi anoti nyati aroora nyati ihama yedu iyi ndandakangobata nzvimbo Wachipunza we nyika yenyu iyi so kubva kwese uko tandakagara zvakanaka isu hatina dambudziko navanhu kwaba munini kwamakoni tine dambudziko namambo mumwe the current chief who is now beginning to claim sekuti akapiwa prize kuheadlands. Isusu kuroorana kwatakatoita kwakatotisimbisa ukama mukaroorana muri wawenge matoite zvara wamwe watezvara wamwe wakwasha wamwe wazukuru tatwe hama tiri hama takatosimbisa uroyalty hwedu nekuroorana ikoko whether it was incest at the beginning by who we can spend the whole day tichibvunza kuti ndiani akaita instant. For us I think that is immaterial. Zviri material ndezvekuti tiri wana weumambo tese iwe une kwako kuunogara ini ndine kwangu ini ndikazobviswa nevarungu zvino ndadzoka kunyika yangu zvino katakunzwa kuti baba munini wakuti baba mukuru handidi kuti mugare kunyika kwenyu ikoko kwangu futi saka tine dambudziko nachief hatina dambudziko nemasubjects ake sekuti tinotosangana baba munini sekuru uyai apa takatoroorana takatogara zvakanaka kwatitori madzishe isu wamwe tinotosiyira kuti shamwari handipo takungoti nyati watorewe kwamakoni just to show kuti two wrongs should not make a right kuedza kuti titaiwa isu hatina dambudziko ende zvesho hatina dambudziko nemasubjects asi tina dambudziko namambo azopinda 2014 now beginning to reverse. Imimi semadzimambo because you should lead by example. Exactly. And so that masubject ndoziva makambosvika here pakuti dambudziko ratinaro munharaunda medu regai titsvage muyananisi. Iwe wakagara apa Chipunza wakagara apa Makoni wakagara apa moya kuneni jena inzwa yavazukuru taura nyaya yako Chipunza wotaura Makoni wotaura hongu ndazvinzwa asi nyaya ndisati ndakuti uyu ndiye ane mhosva kana kuti ndiye ari kugona nyaya yenyu yakamira so ndapedza iwe Makoni unoiona sei iwe Chipunza unoiona sei makambosvika here pakunotsvaga muyananisi kuti akugadzirisei padambudziko riri ndakatangwa nemunhu akauya 2014 apo mazvita jena ndoda kumboti turumbichana panyaya yapfurwa nayo na vice chair imambo itaura pakutanga yekuti munzamusha ndoda kuti nditaure kuti kune vamwe vanoita maclaims ekuti Chipunza akaroora hanzvadzi saka anonzi Chipunza anonzi munzamusha. We have had such claims. Vanhu ivavo vanotaura izvozvo
muna October 2014, if I'm not mistaken, must have been October, August, must have been 26 or so. Pakagadzwa mambo Makoni waripa. Muzvare Mandita Wepichimene wakanga wachiri provincial affairs minister weManicaland. Mwana waka Makoni. Pakagadzwa mambo. Muzvare one statement ya wakataura which answers all this that we are talking about. Wanotaura kuti nasi is free for all. Mambo wagadzwa bata chiro muzari wawabata. Munyazo zvibata. That statement was a very correct position. Ma rituals aitwa paigadzwa mambo. Munyazo paigadzwa mambo Makoni paitwa that ritual. Okay. Saka kuti wanhu wazotanga nasi kuti Chipunza akatora hanzadzi. Achisi chokwadiba because wainzi it's free for all. Tora muzvari akukunzi wanhu wachipunza waimutore muzvari kwa Makoni. Kwa Makoni wacho ndo watobata wazvari kwa Makoni wacho. It's documented. It's ritual incest. It's in their record. Saka kuti wanhu wagozviti nhasi uno Chipunza akadai, I think inenge ya serious distortion which is maybe aimed for imenyaya. Rega ndingobatsira zvangu ndingoedera. Hatiziwe kuti izvozvo zvinotaura kunzi Chipunza akabhoza akaputsa musha zvakatangarira. Asi isusu kana takazvitarisa tinoziva kuti tataura kuti baba ndini waenda kunovhima. Ndizvoka? Waenda kunovhima mhiri kwa Rusape. Wazvare ndio waenda kunotakura nyama yauraiwa yawo yananikwa and so on. Isusu sekuziya kwedu, sekunzwawo kwedu. Munhu anoenda kunovhima nemunhu akagara kumusha. Anoenda kunovhima wapedza 6 months ariko. Ane chidakwa chekuda mukadzi ndeupi? Angasipo. Ini ndikabata futi ini mukadzi ndinaenda ndinotorana naye magumbezi kumba. Aenda kujana kauya aenda 6 months ndiye anechidakwa chekubata chekubata. In any case kana paitwa makuna panozvarwa mwana. Hatisi kuziva kuti isu tsisi takabata mwana wacho akazvarwa ndiani. Isu zvatinoziva ndezvekuti pambotaurwa kuti mambo Mukunyadze akauraya mambo Zendera between 1840 between 1840 and 1845 pakatongwa naMukunyadze pasina mambo wekwaMakoni pasina zvikazo wakazoritariswa after that ndipo pakaripwa wanasikana watatu wanoti Surungwina, Mandiringana na Maendera, wasikana watatu hao ndo wazvara mambo Zambe Makoni uyo wambotaurwa wokupedza 50 years ari pakazvarwa wasikana pakaiswa wasikana watatu hao kubva ndo patinoziva kuti pakaberekwa wana. Asi tine muzvare wedu anga ari hanzvadzi yana Chipunza naMakoni wainzi waMudongonzvi kana kuti Dungu. Ivawo wakaita pamiri pasingazikanwi kuti ndepani. Itoripo nzvimbo inotonzi Dungu izvozvo. Awana nyata vanopingazvo. Nyata wakati bva pano inhubu ndiyani? Apa kwidzwa mugomo zvakabva handiri kumuona pamba. Wana baba watodzinga kaisu enda. Wana teta wangu wakumuchengetera mugomo. Paakazenga akuda kusununguka wana teta wakati wana nyati we. Mwana angaramba ari mugomero. Anotozvarira mugomo. Zvikanzi aiwa chimuudzai. Achingodzika mwana waye akabva atumidzwa. Achingodzika muzvaro waye akabva asununguka. Zvikanzi chimwana ichi chinonzi Dzikiti mugomo ichi. Nanhasi tine wana wanonzi wana Dzikiti. Washonga wanonzi wana Dzikiti. Mazvona. Kana saka isu ndo watinoziva. Asi wakuti haondeyo kwaMakoni hatingaziwe. Asi isu ndo wana Dzikiti kuti patakabviswa muna 1940 titori nawo takatodzika nawo kumutuka gore. Sabhuku Dzikiti atoriko. So kana pakaita makuna tingada moti makuna vanofana kuberekwa mwana. Haanganzi makuna mangosangana apo yenyu zvekufadzana asi makuna panoberekwa mwana. Isu hatimuzivi mwana iyeye. Hatisati tamuona akaberekwa. Aiwa uyu haangati handi yeka because isusu tisu wana baba wachoka. Isu tisu wana sekuru wana tezvara. Saka tingati tisete makuna. Ndio tisu wana tezvara. Munana Chipunza. Mubvunzo wangu uri kupa kuti makatsvaga here waumatsanangurezvo muyananisi akudzidzisei atimbona kuitira kuti nharo idzi kaidzi dziri kuitwa nemumwe uyu kana naMakoni kana kuti dziriitwa naChipunza anyatsodzidza kuti aiwa hongu ndakadaise ndanga ndakarasika hatimukuzviona ava vanhu vazonyatsondipa
gwara unogona kuzoti murume nyevoka kukakonwa padare kana kuti uri mambo hauzongoti unozoti maybe nekufamba kunguva uchiti chokwadi ngatisudurukei uko hakusi kwedu makambosvika here pamunotsvaka chi muyananizi akakuudzai kuti nyaya yenyu inofamba yakadai so zvakanaka chati turu wana nyati wachiwedzerawo chimwe chakakosha kuti muzive jena iri kuita sehondo yekwachipunza neyekwamakoni haisi hondo in real sense because vanhu vekwamakoni havana kusimudza makano kana mapfumo kurwisa vanhu vekwachipunza hapana chipunza akasimudza bvumo kurwisa munhu wekwamakoni asi tine individual ane problem yambotaurwa iyayi na izvo zvakakosha kuti zvizive pamashure apo tichatibata zvekuhurumende takanyatsozvifunga tikati toita sei tine muchinda wekwachipunza wazhinji vanomuziva anonzi bishop T.O. Chipunza nemumwe muzukuru wekachiganze who sat down wakati wana sekuru toita sei panapa hatigarei pasi tikurukurirani patagara pasi country club kwarusape muri yekwachipunza uku muri yekwamakoni chii chiri kumbonyatsotinetsa panapa tokurukurirana tikati tamwe tadii hedu tawirirana effort iyo yekuti ngatidzokei pamwe chete tidini tinzwanane patakabva ipapapo zuva rodoka racho musiyoyo mumwe wedu wekwamakoni anga aine political rally tikati semuri katawirirana chihandei in solidarity pataenda payorkshire panonzi payorkshire pabadley apo munyika yaishe kanyangarara tasvika imomo zvatati chitaura zviya takagara round table directly opposite tatoita musangano mangwanani nemhuri yekwachipunza tawirirana tokwachipunza ndio kwamutunga gore yes ende kana munhu ari ane microphone iwe uri ukuchero kana rapana nokunzwa ende kana kuti ne bhuti zibate munhu anopenga office yamudzviti ndio inodhila nemadzimambo yainzi yadhiye nguva iyo DDC mazuwano takaenda on several occasions kuti wona iwe tiyananisirewo nyaya yedu iyi mudzviti akatora nhoroondo wane mafaira kwavanhu vaya nhoroondo bvayanza patsve nhoroondo bvayanza patsve zvakakosha kuti nditaure kuti mambo gandanzara wateererwa namambo Makoni vari pavo pakazototi takaenda kuhurumende including kucouncil kukaitwa full council yakuita resolution ikoko kwaitaurwa nyaya yemuganhu ndikuda kuemphasiza point yekuti hatisi kurwa nevanhu vekwamakoni but we have an individual ane maonero akasiyana newamwe mambo gandanzara wekenge waripo commission yakaitwa ikapera waripo pawakaenderwa ne-interim committee yainovhunza fact finding committee mambo gandanzara wakanyora zviri on record kuti wakati ini nachipunza hatigwi muganhuba tiri mukoma nemunin'ina asi kana zviri zveadministration bedzi muganhu wamanzwa wataurwa namukoma Chipunza ndio muganhu wediwa it's in black and white hatina kugara tiine hondo fanika maitiro adzakuratidza sedziripo mazuva anayo so initiative yekuti tive neukama tichiyanana yakagara iripo ndosaka ndataura zvabishop Chipunza namuzukuru Chiganzi vananyati vanogona kuwedzera other vangoda kupanzira reverend kuti imi tichienda kumusangano wecommission correct thank you so much patakaenda kucommission yazobudisa boundary rekutanga 2017 yakuda kundogara mumwe munhina wekwachipunza akashanya kuunited kingdom bva asanganawo nemumwe murozvi wari kutaura napaubhururu wavo wari kutaura dzeumambo ndo dzinenge dziripo kana wana mambo hawanyataure nyaya dzebhora wanotaura dzeumambo zvikanzi isusu varozvi hatina dambudziko takamirira kudare guru wananyati ndi munenge muchitatsurana ikoko pazvaramba zvichingoti netsa kuti saka toramba tichitosekwa here musi wataiti mangwana kune commission iri kubva kulocal government iri kuya kuzotora nenyaya yemaboundary we made an effort anga ari chairman wemakoni rural district council mwana wekwamakoni inini personally ndakamuconducta kuti nyati I think dare riri kwamangwana iri rakanaka kuti tise masaka pamwe tikupewo umbowo watinawo maererano nenyika yaana nyati but we were shut off we were shut off. Those are some of the many imwe yacho spokesman wa mambo Chipunza wedare rekwa Chipunza neni takamboenda kuoffice kwa wamutasa watidimasi mutasa takaenda kuoffice kwa wachipa megawatt hapo 8th floor takaenda vatati 2 versus 2 wamutasa waina keno mutasa inini ndina spokesman kwa mambo Chipunza nyaya yedu ndeyekuti let's find each other but still that effort was fruitless. So we have made several and we have not stopped engaging.
we have not stopped. Kune mumwe anonzi Donald Sarudza aikamba Makoni ari kondestawo nguva yacho hamino nezvimwe zvaapapi kurwirawo umambo kwaMakoni. We have actually found each other. 2014, just before Chief Makoni waripawo was installed, pazasi apa pajembe pane painzi paEast 24 paichigwasa dzavo takatoita kete skoro kuti yati uyaitisangani makorokoti tanzwa kuti ndimi mabatwa tsvana. Isusu tatichiona kuti pane kaantagonism kakadai nekudai takaenda tiri watatu tatichifunga kuti nyati we must find each other. Pawanga wachibvawo kuchikoro kwawanga wari wakuda kundotanga kuita basa rourairidzi awa ndiwo kengo wachiwabatsira unge wari watoticha already pamavhudzi high school kunyazura nyati toziwana uyaitigadzirise nyaya idzi but still we are where we are. Alright. Takasatasa nyaya dzemadzimambo idzodzi dzine kutonga nyika tichinopedza chirongo. Mambotaura mukati muri kwaMakoni chimwe kuri kubva rimwe simba ravo yanyaya yepolitical power. Handiti tobatatarisa Mandi Chimeni panguva iyo ariwo governor Chikudu Masimtasa Simba Makoni vese the current chairman we district council Guy Mutasa Makoni vanga vaine upper hand. Imimi vakachipunza hamusi kuti here yanguva yedu zvichida vekwenyuwo vane upper hand political power pamwe vatsika manje bekuti saka makuti right makamboti Mutasa Mandi Chimeni nani muchitidzinyirira vekwedu apa nyangawo tamusecond dispensation takusenzesa political power. Isusu jena nambotaura kuti muhondo ya 1874 yepamanda tairwisana naMutasa watisitori nawo kama naye tichirwira munin'ina wedu Makoni. Muchinda anga ari komanda wehondo yekwaMutasa anonzi Chimbade akaziya nenzara. Reverend Muhlanga akazvinyora mubhuku inonzi Tsamba yeChina kuti pakaziya Chimbade ngenzara wakatumira nhume kubva kwaMutasa kuti ndapota ndamuteta mambo Chipunza iwe mambo wemhina muchinda wangu Chimbade waziya ngenzara chimbomisai hondo timukurungire bota. If Chipunza would wait for a completely foreign person watingerwa naye kana Chipunza akagona kumirira kuti atanga asimba because you don't hit a man below the belt. Ndizo kana takati Muchimbade ngaasimbe tisina ukama naye kuMakoni munin'ina wedu. Mutasa kabva atora kuti Chipunza mambo wemhina anotonga nemutsa. We are not in to retaliate. In any case tiri kuadmita kuti Makoni munin'ina. Saka chimwe munin'ina wako akaita musikanzwa zvakadii ndo wakazvitaura kuti iwe ndiri mukoma maniyo chabuda ukazomba musinyonze wemwe musi but hautsvagi demori kuti mamunin'ina wananyati vanogona kuwedzera. Ndinoza vachiwedzera mumwe nemwe aitaura mashoko ake ekupedzisira ndichibva nekuna vice secretary tinenge takupai mukana wekuti mhuri kwaMakoni neyekwaChipunza yakagara apo handiti ndimi makamanzi ana Sadare mumwe nemumwe achivapa mashoko ekupedza kuti nhai ndapuhwa mukana wekuti nditaure nemi mashoko angu andoda kuti nditaure kumhuri mbiri idzi akamira akadai so kudai so. Chiripo ndechekuti chinangwa chechirongwa chinechi hachisi chekuti tirwisanise vanhu kana kuputsa ukama asi ndechekuti tipanane denhe reruzivo kwakabva nyaya dzemadzimambo. Hongu vari vatatu vari pano pazuva ranhasi vanogona kutaura zviviri kana zvitatu vagopotsa kana muchifunga kuti vapotsa vari kwaChipunza munokwanisa kuvabata muvati paya makasirira madii kudzokera zvakare uko munowedzera pakati mukana uripo. Vamwe vemadzimambo ataurwa mazita avo abuda panapa kana muchifunga kuti pane zvataurwa zvisina kunyatsoti JK ipapo mukana uripo zvakare munombotifonera moyawo motaura kana zvichigona nekufamba kwenguva tinozovimba kuti mambo Makoni mbuni vanenge vakagara apa mambo Chipunza mbuni vanenge vakagara apa pavanenge vakagara ipapo mumwe nemumwe achitaura pfungwa dzake nekuti izvi zviri kutaura kuti pakamboyawo mambo Makoni nhasi pauya mambo Chipunza vese havapo asi nekufamba kwenguva chido chedu ndechekuti vaviri vavo vauye kana kuti madelegation vaviri vauya vamwe vogara kuruboshwe vamwe kurudyi totaura nyaya iyi pamwe tichionesana tinogona kudzidza zvakawanda ipapo. Ndichibva nekwamuri vice secretary mashoko enyu ekupedzisira kumhuri idzi takatarisana nenyaya yatanga tichikurukura pazuva ranhasi. Ndoda kumutendai nemukana wakadai uyezve neinitiative yepeace building wakanyararo nekugara because hapana development kana vanhu vari kusaidzira. Masuva amupedza ndeyekuti the incumbent mambo aripo Kwasira dai adzokera ambondobvunza hama dzake dzimba dzakagara umambo kubva 1840 imba yaNyamanhindi
neimba yanyakurukwa vanomutsanangurira zvakazara kuti Chipunza ihama yake zvokuti aramba akabatirira paruwengo rwokuti zendere akaurayiwa namukunyazi Chipunza hakuna kwazvinotisvitsa, because an eye for an eye makes the world blind. We go nowhere. Thank you. Ndatenda ishe mazvita ndokuda kutenda ine kuti pamukana mashoko angu ekupedzisira ndekuti zvakakosha kuti tizwe kuti tiri apa nehama, baba mudiki wachigarawo kwawo, baba mukuru wachigarawo kwawo, tichiyanana. Izvozvi magariro atakaita kwaChipunza kwakazarawo kwaMakoni, kwaMakoni kutorina ishe umwe kwaMakoni anonzi Chipunza, anonzi Chikungu, mwana waChipunza, asi akatoitwa ishe ikoko. Ndo magarire iyi antagonism yatiri kunzwa isusu hatisati taiona, asi tiri kungoiona pamunhu umwe chete. Dai yapera tangogara zvakanaka tichishanyirana sehama nehama. Ndinotenda Rev musaparidze ndoda kuti mutaure kumhuri kwenyu takanangana neumambo kwete umbado pasi kwete wokudenga. Okay, mazviita yenyu chekutanga semhuri yekwaChipunza masoko edu ekupedzesera ndeyekuti toda kutenda hurumende. Pane nyaya ndaramba ndichiita emphasize on kuti nyika yedu payakatorwa haina kupiwa umwe mambo ba, asi yakanga iri kukontroliwa nehurumende. Patakaendesa uchapupu hwakatendwa nehurumende kuti zvechokwadi nyika iyi ndeyekwaChipunza, hurumende yakatidzosera nyika yedu. We are too grateful. Tiri kutenda zvikuru kuhurumende nekuti nyika yedu maboundary apo, mambo wakutonga vanhu wavo. Kune masubjects vanhu wagere munyika yataurwa pamaboundary, hapana bapa tichaenda semhuri yekwaChipunza kundotakura vanhu kwaMakoni nemarori tichivaburitsa. Hakuna mambo akadaro. Ukuru hwamambo hunotoonekwa mumasubjects. Saka vanhu vese iwawo ngavabvire kugarisika zvavo vachiziva kuti mambo wedu ndiChipunza. Hapana ari kuenda kundovarwisa, ivo ngavasarwe nevamwe kana wokuine vakanga vakaapoindwa namambo Makoni kunzi asi zvavo zvisati zvaitwa zviri pamutemo nehurumende, hurumende ichatibatsira. Asi sevanhu aiwa isusu tiri kuti wananyati munhu wani. Even kuine mhuri yamambo Tandi iri munyika yamambo Chipunza, hatigarisanei tigarisire zvakanaka. We need development more than fighting. Thank you. Ndinotenda Rev sekutaura kwakaita kuti chinangwa chechirongwa hachisi chekupunza sekwakabva zita ramanzwa remadunhurirwa. Chinangwa chedu ndechekuti tivake tsika nemagariro uitira kuti madzinza nevachateera vagoziva kuti nhoroondo yenyika yakabva nekupika. Kana paine papotseka aiwa mukana uripo, nguva iripo zvakare, tinobva tichienderera mberi nechirongwa ichi. Ndinotenda varume vauya vakamirira mambo Chipunza. Manzwa kuti mambo vane 104 years. Nekufamba kwenguva tichaendawo pamuzinda wavo tonotaura nawo ipapo vagotidzidzisawo zviviri kana zvitatu. Papotseka uyai zvakare titaure. Ini Robert Apumani ndakambirira chikwata chese chandinosenza nacho pano paSly Media ndinoti bye bye.